Dapi mushagadi mukuru, dapi mukokodi mukuru, dapi raunanza mutakunanza ukuita kunanza. Yes, Jili baby. Say. Ndimai Jilimba. Yes. Amai Jilimba. Yes. Peshi. Jili baby. Yes. Living legend. Kwaso. Shasha ye shasha. Wongo. Mukokodi mukuru. Mukuru. Ari mushagadi mukuru. Mukuru. Ai, ndafara mali kukuona chamari. Aiwa, nyo wena. Aiwe, chamari nga uri kutokokoda. Aiwa, zvese nokushagada. Kati kana ndazoona iwe mukokodi mukuru sewe ndendo toshawo kushagada. Aiwa, hapana chokumiriraka. Unoziya kuti isusu kana tangonanzva chete tatonanzva tamedza. Vananzva ku. Kwete mbichana dai. Uri living legend shamari. Shamari. Jealous down. Aiwa, ndinonzwa kutenda Mwari. Ende unozvigonegwa zvinhu zvako. Aiwa, ndinonzwa kutenda Mwari. Especially kana ndisangana nevanhu veruzhinji, zvikuru ruzhinji rweZimbabwe. Aiwa. Vanoita kufaira neni wena. Zvisingaiti. Vakasangana neni so. Aiwa, kumomoterwa kwega. Vanopati mari. Vanonzwa kufara. Vanongonzwa unongonzwa kuti vanenge vachifarireiko paliving legend rakaita sewe. Aiwa, kainonondiziya kuti ndokokoda kai. Aiwa, mafaro ega. Ukada kuti uvhure peji rangu. Rakanzi Amai Jilimba skits. Unongoona uri utapiri. Peji rangu ku YouTube. Aiwa, unozodei Amai Jilimba skits. Ukangoenda kana ku Instagram. Amai Jilimba vane noise kwese ikoko. Apana kwavasiri. Aiwa, unozodei. Nemaskits ako unoita aya shamari. Aiwa, ndimai. Ipo paZTV pana. Unongoona ndikati ngapenda buda. 5 o'clock, 5:30. Ndopatinoburitsa maskits edu paZTV. Mazuva api? Monday ega. 5 AM neSunday. Sunday 1:45. Memuri paZTV. Yes. Saka unongonzwa mafoni achirira. Oh, reception is here. Saka unozodei. Uyu mukadzi uyu kosho. Aiwa ishasha iwere shinga. Ibondimbo ibapatikirere bibi. Anozvigonekwa zvokuactize. Zvekutamba mitambo yemadrama. Aiwa basa. Chimwe chinonyanyondifadza pauriso ndechokuti wakatanga kare. Aiwa tisuka takakutangira yana Dapi. Kuma early 80s. Kwasho. Ana Dapi nini muchange makuti maita daisa. Mai Jilimba, imboza yanyika yeZimbabwe. Kuti iwewe paTV wakatanga kubuda rini uchiita madrama. Kuma 86, 85 ikoko. Yes, ndichirova. Uchiri kurangarira mamwe drama wakaita ekuma 80s. Ndichirangarira pa thousands and thousands of dramas esai. Iwe. Uchiri kuti waita svinga remadrama so far. Koma mafilimu zvawo. Mamovie. Unoziya kuti ndakaita kani maNigerians ndikavatsvaira. Ndikaenda kuMalawi ndikanovatsvaira. Iwe. Aiwa, unozodei. Iwe. Asi ndosaka paya kuma early mid-90s. Wakaita mbiri uchinzi The Mai Azuka of Zimbabwe. Ndaenda tsvaira maNigerians. maNigerians vakarira neni so unoziya ndakanyarara kunge rema zvangu so. Asi ndiona kuti aiwa ndinogona kuvakokoda. Muchinoita makanoitira kupi kuNigeria? kuNigeria ndakaitira kuNigeria. Tikazoitawo futi rimwe ratakaita muno neZimbabwe tourism. Unozodei. Aiwa unozvigonekwa. What's your secret? Not just yokugona kuekta, but iyo kuti izvo urambe uri kasikana kudai. Kana kuti utori kasikana? Aiwa shamwari. Inini makore angu chaiwo handidi nawo. But you look 29. Asi inini manje. Birthday rangu riri pa 29 January. That's why you look 29. Iwewe manje ukanga uchida kundipa kana chipo kana mafanzi angu aida kundipa zvipo muswa 29. Vanongo ndiwo batawo pa 0775 274 581. Ukubata. Wandibata ukanda kana dairi nonzi chiyo. TGS. All right.
chero chawala kandai muso kandai muso unotenga of course nechirungu vanoti a gift horse is not looked in the mouth usatarisa chipo kuti chauya chakadini asi munokukanda ukauri muso tichitenda gamba iri nokuti nemakambaniwo iwayo anenge achida kunditoroka kundita ambasada ndinoshoreka iri aiwa kokubatana kuti kunge magazi engwindi kana kuti wadarika unaziva kuti ndinoshambadzira kambani ikanyara iyi yawana mari munyika munomu ndichishambadza chete ikasvoda ainyanyara because muri kuzvinzwa vemakambani aiwaka ndo maliving legends munofanira kunge muchisapota ivavava ndo vanofanira kuenga brandi yenyu pabranding paper ndo zviso zvinoiswa pamabrandi izvozvo ndakapfeka mapfekera amunoda aiwa kugeza unogeza kupfeka unopfeka kokuchei kokuekta kwacho kokuburitsa chiburitswa uchibata kuti chiburiswa chicho chazosvoda manje tombandudza jilibebi amai jilimba kuekta kwako uko kuti unosvika pakukunda vazhinji vachidonha vachisara iwe uchiramba wakangomira semusambangwena. What's your secret? Ndoda kuti ruzhinji ruzive kugodzidzawo. Unoziva kuti chii Dapi mutasi. Chinhu chikuru muacting kuteerera. Hazvinei kuti wawana director kadiki kana kuti ndakatanga gore ripi iko kazotanga but kane maitiro akane kachida kuti inini ndiburitse mama ari matsva saka ndinokateerera uyezve unoziva kuti chi content ngainge iri content inodzidzisa vanhu nekufadza vanhu sezvinoita Amai Jilimba skits ndinongonzwa kufara nevanhu kungonzwa kufara kuda vanhu ndo chimwe chinhu chinoita kuti iwe uende mberi neacting kuzara rudo naivo vanhu vese veruzhinji mafanzi ako anozara futi rudo pauri semafaririrwo unoitwa aiwa unofarirwa shamandinofamba naye uyu mudzimai uyu aiwa especially ndikaenda pambari iwe ndikaenda pamashopping center kunyatsoona kuti vanhu kumamisha uko vanokuziva kwese kana zvakaita bigita mutare kupi kwese chemberi chezvonza ndimo saka unoshaya kuti kwawakandiona kupi shuwa kuona muzimbabweni munhu achiri muzimbabwe munhu anoti handisivi anonyepa ukatomubvunzisisa iye pachake anogona kutokanganwa kuti anonzi anini iye anotokanganwa nokuti unobva waona kuti musoro wake hausudini wakadhanganyika saka iwe Amai Jilimba saka peji yako iyi Amai Jilimba skits inowanikwa papi nepapi inowanikwa pafacebook Amai Jilimba skits, pafacebook, pa YouTube Amai Jilimba skits, pa Instagram Amai Jilimba skits. Nemamwe mapages makangosiyana emasocial media vanonditora vachinzwa kuti vachitapirirwa so kuti mafanzi wavo atapirirwe neni zvakaita ana kuda Rashmani vana Uncle Saint vana Madam Bosi vava kwese kumapeji iko kuya ndiriko zvangu asi supportaiwo kapeji rangu aiwa supportai Amai Jilimba support kwawo shamari support zviende mberi inini ufutika inini chichemo changu chiri pakuti ivava vemakampanisi makuru iwa anoti tiri mahomba ngava ndirangarire semarangarirwa andakaitwa kunge kuwana awadi muna December ndakaona satani akachema ndatora awadi unoziva kuti ndakatora awadi ndakavarairwa ndisingazvifungidzire ndangoona zita rangu rangopa musorosoro inga pana Mai Chisamba inga pana Charamba inga pana Aroni Chiunduramo Amai Jilimba ipapo ndikati
pamamonyepa kupinda kuti katsotsi kaivepo kamuti katsotsi akokeda apa wakakwana pakana vakuru infact vazhinji vakazokwana paurimi mukuru aiwa nekuti uri mukuru wavakuru aiwa uri ijaya kwebasa pazira uri mwana mudiki aiwa kana ndototowa kushagadwa apa ndingafara kukuona somari vedwe vateereri vatariri rambaiwo muchindisapota ndinonzwa manyukunyuku nemi itaiwo manyukunyuku nemiwo tifare ndichidzidzisawo vana vadiki izvozvizvi ndine chikwata Dapi chinonzi Amai Jilimba Kids. Ndine vana vandiri kuekta navo vandiri kudzidzisa, vamwe vana vachikomana vandisiri kuda kuti vaimwe mitoriro, vamwe vana vasikana vandisiri kuda kuti vaende kumabhawa. Ndinavo muMai Jilimba Kids, ndiri kuvaguruma ndichitanga ndanamata navo, ndichitanga ndavadzidzisa kuti munhu anoita sei. Saka sapoti iyoyo tinoidawo nevana ivavo, kuti vana ivavo vabva vangosiya zvakaipa zvavanenge vachiita, vangoteera kuziva kuti muactingwo tinodzidziswa zvinhu zvakawanda. Vozopedzisirawo vava naMai Jilimba vamangwana nanaDapi vamangwana. I need that support from any other companies. Ndinongodawo support. Yes, uyai makambani, tsvagai Mai Jilimba Kids moishandisa pabrand activation yenyu, pamarketing dzenyu muchivaisa kumberi, uye mimiwo mafilm producers, mafilm makers vatorei vana vari kugurumiwa naMai Jilimba vabudewo mumafilimi enyu vazikanwe, nokuti ndo muna naMai Jilimba vanyuwani imomo. Yes. Nokuti ishasha koiwo maichisamba maichisamba manje ndaivaudza kuti undikunde vachiti undikunde masangana nokuti zvaurikatasa maichisamba. Yes, aiwa, she's the queen of talk show. Asi titarisa manje uyu peshi uyu Amai Jilimba, aiwa, she's the queen of drama. Inini ndichitanga kukuona, ndichitanga kukuziva kare tiri kutaura kuma early 90s, iwo wakatangira kuma 80s kuma late 90s, kuma 2000s, kuma 2000s manje ndokwakazoita mbiri yakanyanyisa achinzi the Mai Azuka of Zimbabwe. Asi nanhasi achiripo, and achiri mupenyu, achiri mutano, totenda muMwari, and achiri kugona. Hapana chekumirira. Unoziva kuti chinongodiwa muarts industry yedu iyi shamwari kungonzwa kuda vanhu, godo haridiwe, uyezve kuteerera. Kungoti ndikawana iwo Dapi Mutasa uine program yauri kuda kundiisa, saizvozvi zvawaita izvi kuti ushagade ndishagade, ndinongokurespekta nyangori kakadai, nyangori rakadai. Ndofanirwa kuve ndine respect pauri, because iwewe ndiwonenge utori master of High Court musiwo. Ndinenge ndiri bondimbo lerume bakashiro lebip chidhindati chokuti ukanyatsa kuchidhinda toleo tindi muti chikwedero kuti nyatsokugarisana ndishagada ndotocheva kushagadwa